Good morning, my dearies. Kwamuri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndangoti ngokurukura for few minutes. I know there's a lot of panic from our family members. Tine mabodies enyu ari muPala. Some of the bodies, they are on their way to Zimbabwe. Saka vazhinji havasi kunzwisisa kuti what is happening with the new regulations in Zimbabwe and in South Africa. There's a lot of panic. Vazhinji vari kunetsekana. Hi Natasha, hi Sibo, Fadzi, Naomi, Kudzai, top fan. Yes. So vazhinji havasi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika, and it is justifiable kuti vanhu vave nema-concerns kuti chii chichaitika. As I mentioned to you guys, hi Vivian, Loveness V, Chiera, T, Tanya. Right. What I want to guarantee you guys is that you don't have to panic. Kuti chii chichaitika. Everything is under control. You just have to be patient with us, and muziva kuti zvese zviri kufamba mugwara rakanaka, handiti, right? So I want to clarify this point kuti mabodies ese ari mu South Africa, they are still able to be repatriated to Zimbabwe. Saka kana une hama yako yakashayika yakafira mu South Africa, you are still able to take kuti body yo ibve mu South Africa iendese ku Zimbabwe. Zimbabwean government hasn't turned banned, and the information that I have is that they are still allowing mabodies ese ari kunze kwenyika kuti apinde Zimbabwe. So you don't have to panic about the new regulations dzakaiswa. Just to give us time. Kana une hama yako yakashayika, maybe we are keeping the body in Cape Town, we are in Durban, Limpopo, we guarantee you kuti, don't worry. If we have told you that within 2 to 3 working days we are going to repatriate the body, definitely we are going to fulfill that, right? And then on the issue kuti mabhodhi ari kuZimbabwe anofamba sei, pane mutemo wakaiswa kuti hanzi wakafira kuchitungwisa ibva waenda ikoko. Kwawafira tomboti uri mudzidzisi unodzidzisa kumasvingo, kumusha kwako, maybe kumusarabani kana kuti kuHarare, wakangonzwa arwara ipapo, wakutovigwa nevanhu kumasvingo ikoko, and they are not able kuti even vari kuZimbabwe, vari kumusarabani kuti vauye kunama vakwanise. Yes, that is the new law in Zimbabwe, which I believe a lot of people, they are concerned. But I also want to say kuti I think there's a point yekuti vazhinji havasi kunzwisisa kuti pane coffin raunogona kusenzesa in the event yokuti munetsi angaenda kwarusape nebody ndobva aita accident ndobva afira ikoko kumusha kwamunetsi kuBait Bridge. Saka hama dzamunetsi kana dzichida kuti munetsi avigwe kuBait Bridge, there is a special type of coffin that they can use. If they are able to go pa government mortuary with that hermetically sealed coffin, if you can go with that coffin rakadaro rachona really recommended in the government, you are still able kuti body it travel within the country. And I understand kuti vazhinji, they might struggle to raise money kutsvaga that specific type of coffin, but in the event yekuti munhu chero kwaafira kuZimbabwe, afira ari kwaMutoko, afira ari kuMount Darwin and so on, the moment you provide to the police kuti no, toda kuti body diende kuHarare, we've managed to find this type of coffin iri kudiwa negovernment, ndo yatichasenzesa, you'll be allowed to bury your relative within Zimbabwe anyway without any problem, right? Then when it comes to my COVID cases,
I know a lot of people vanonetsekana vachiona pamalives pedu, maybe some of the staffs anakupfeka magloves and what. I know your concern is very important and we don't take that lightly, and it's because of the love that you don't want to lose munets mkumamo boys, you don't want to lose plastics akawanda to cover the body. Maybe vanogona vakaisa kana kuti 5 plastics or 6 so that hatitombosviki pabhudhe nepane skin yemunhu paganda remunhu kana kuti chi. I think you understand me, kuti vanesa first seal yorepwa, so it's kwa second one, third, fourth, fifth, sixth. Saka painobva kuhospitari inogona nge yakakavha yakarepwa more than 6 times handiti. Then isusu painopinda futi mupala, yeah, signal yangu iri kuti netsei, my apology for that. Painopinda mupala, they have to put 5 plastics on top of that to make sure kuti there's no way. And when the body is in the casket like the one that you saw, pamusoro pachina panenge pari sealed, pani pakaiswa metal pamusoro, simbi pamusoro. That's why you see apatomboitika body viewing and so on. Saka ma measures mazhinji, to be honest, anenge akateiswa already kuti pasambunge paite any contact nevanhu vedu nevashandi vedu. So it's not that we are not scared or we are reckless or what, but we put a lot of measures. And after you see the boat viewing paranoida pai pamunona the coffin, we take them to the parlor. It's going to be wrapped again in a plastic 6 times again, just to go make sure kuti everything is in order. This is a very good question, guys, that we have been having a very big challenge with my families mazhinji, kuti vanoti tinoziva sei kuti munhu wamaendesa kuZimbabwe ihama yedu. I don't want to lie to you guys, but this is very difficult and we don't want to risk our workers kuti body yabva kugovernment iri raped toti mumwe munhu afure kuti anasotarisa kuti ndiwo mai vangu iri vandakashaya vakashayika so on. And the matter is beyond our control. We have to believe that body yatatorwa ndiyoyo based nemategi anenge akaiswa munhu achifa. And kana ari muhospital unenge akaiswa tegi kana mugumbo kana muruoko and so on. We have to live by faith on that. We have had some big fights with the families kuti ndoda kutoti mufure, toda kuti nasona face iyo kuti ndiyoyo. Pamwe pachona pakatomboita hondo, vamwe vakatothreatena that we are going to burn this parlor. Toda kuona kuti munhu yeye ndiye chaiye. It is very difficult, guys, but at the end of the day, the regulations, they are very clear. Here in South Africa, we are not allowed to open body yachona inenge yabva ku a COVID case. It's painful, guys. I don't even have the equipment, the material yokuti unofura wachona ma plastics, because the material they use to seal it atina, and it's tough. But some situations, guys, we have to accept it, and this puts godaro. So the only remedy available in this, what I have explained to my families, that when you see kuti moneshungu yokuona, if you can do it within your premises, maybe body yako mshakwenyu mofura meg and so on. Since we have lost the staff at my workplace due to COVID, I wouldn't want to take any risk yokuti kune ma mortician, please open this tidakona kuti munhu ndiye because of one family. That will be very dangerous, and I can also be sued. And it so body yenyu yakabva kwamunetsi makasvika nayo kuZimbabwe mumusha menyu mekwamunetsi. Aiwa, zvamaita mumusha menyu hatikutongei, munogona kufukunura makada kutema nedemo kutsvaga plastic rachona kusenzesa magrinder so that you see kuti the person arimo ndiye. You can do that. But for me to risk staff yangu, vamwe vachiona kuti vamwe vakarwara, vamwe vakashayika and so on, ndovachichingofururai mhuri yekwamunetsi vada kuita 100% sure, that's become very difficult. So when it comes to the COVID case, it's a painful moment, guys. We have to rely on the information that we receive kuti ndiyo body yachona netegi inenge ichiripo yene information. That's how it's working now.
Please forgive me on that. This is beyond my control, and there's nothing that I can do on my side. It is a challenging time. But I've seen some family members vati vasvika kuZimbabwe vanotsvaga vanhu vanovhura vanoita welding vachinatsoverify, but zvinenge zvisiri kwatiri isusu handiti, right? So basically that's why I wanted us to discuss this moment. Please just be patient. Yes, we are still repatriating the bodies from South Africa to Zimbabwe. You can call us if you need assistance. If we are able to help, we are able to help. We'll tell you the requirements and so on, and then we to Zimbabwe. We are also having the challenges that my family members, if you want to go, please, the best way to go to Zimbabwe, send the same basi. The border is open. My returning residents, unokwanisa kuenda nebhasi. Wada kufamba nemotikari dzedu, we are having a lot of challenges nemaporisa parodi vachitaura kuti musatakure vanhu and so on, and we understand where they are coming from. Anditi, saka please just bear with us. So again, if you have lost your relatives, you need assistance here in South Africa, you want us to repatriate to Zimbabwe, the process is still the same. Yataingoita tinoendesa kuZimbabwe tosiya munhu avigwa. We are not having any challenges on the road. Kana tine mapapers edu akakwana, polisi yakamisa, tinongoshuwa kuti this tilakaita zvakakwana, so we are not having any challenges. Yeah, tongoramba takangongwarira kuti COVID is real. As I mentioned to you guys last time, based on the statistics, the last time payakamborova COVID pekutanga tatisiri busy nezvatiri kuita mazuva ano, but now it's almost times 2. This is a reflection of the situation on the ground, guys. Kuti nemamwe situations like yatakaremova nezuro, takaremova almost 3 bodies, kuti baba nemudzimai nemwana vese vakarohwa nayo vese, 3 family members, and the family is broken, to be honest. Musha watovharwa iwoyo okuti imagine kuti tiri kuenda takatakura 3 mitumbi ichandovigwa panzvimbo 1. Few days ago vaitova right, but vaingocomplaina nekuti flow iyi. Saka patinongoudzwawo kuti ngatingwarire, guys, you only understand my precautions ayakana zvapinda. Kana muri kure muri kungotamboona kuti ndizvona munetsi zviri kuitika. I don't even know how many bodies are we having at the moment that we have to repatriate to Zimbabwe. As I said to you, it is very traumatizing to everyone, even to my staff or everyone. Kune munhu wese, we are not happy about the situation on the ground because tinototyawo tese, including me, kuti akomanaka, I'm trying kuita zvese zvinogona kutongondirovawo. Saka ya pakaipa patongoziva kuti upenyu hwedu huri mumaoko maMwari. Saka ya, that's all. Please, vane mabodies atinawo, don't panic. We are going to repatriate your bodies to Zimbabwe. If we have told you that it's going to happen within 2 to 3 working days, it is going to happen in that way. Yes, as a company chiri kukura, we only had few cars, only 10 motikari makombi, but we're also looking forward to kutiwo tisowedzerawo. Munongozoma unongochita ndeye kungokiya kungojoinidzawo. There might be delays sometimes kuti motikari dzimwe dzinenge dziri kuZimbabwe, but we pray that by the end of the year tinenge tawedzerawo taita kuti zviri nani. Handiti mabusiness ekutanga uri wega anorwadza, you don't have any investor, you are using unotichituma mari twangu wakasevawo, zvinombotinetsei, but unozongoramba wakangoshinga kuti aiwa zvichaita. So if we say to you 2 to 3 days pakadelay any day, maybe one of the cars inenge yauya, but we've managed to make sure that all the vehicles, they are available within those 3 working days time. Yeah, let me just read my comments. Mashoma. Yeah, pane munhu anga achibvunza the issue of the policy. I will tell you guys kuti funeral policy is on its way. Remember, inyaya dzemari dzevanhu idzi haisi kungoti munongomhanya, haisi nyaya yekungoti unongomhanya kuti munetsi avhura policy yake, vamunetsi tauda kubhadhara. I need to protect
madiaries ese. I need to protect vanhu vakaita sangana mukoma motsi vari kuuk. Always support me ana SIS MELLY. If we don't do things in the right way, inobuda nyaya kunzi polisi yamunetsi ari kubira vanhu mari iri kuenda kuna munetsi and so on. That will give a bad picture and that will destroy my image and also the brand name. Say we are engaging my underwriters kuti va finalize product. We need to comply with our documentation will be in order. Vanenge vada kuinvestigate kuti vaone kuti ndizvo zvechokwadi here hazvisi zvine chitsotsi here. They will be able to contact the government, the financial service board, the compliance officers. We just have to make sure that we do things in the right way. So please, by the 1st of February, we hope things will be fine. Thank you very much, my diaries. May the Lord bless you.